wanditora apa, wandiisa apa, wanditora apa, wandiisa apa, wandivisa apa, wandisimuti ane hanya. Oh, wanditora apa, wandiisa apa, Jesu, Jesu, Jesu. Oh, Jesu, wanditora, tora, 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 tora. Wanditora apa, wanditora apa, Jesu, Jesu, Jesu. Oh, no, Jesu, wendo ane hanyane. Jesu, wendo ane hanya. Ane hanya, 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 ane hanya. Ari samururu kuna Jesu. Ane hanya, ane hanya, hey, ane hanya, hey, ane hanya, ane hanya, ane hanya, ane hanya. What don't say? Unamubele, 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 unamubele. I'm a Mr. Kanyangarara. Hey, unamubele, hey, unamubele, hey, unamubele, hey, unamubele, hey, unamubele. Chimotambira Jesu ya unokona. Hane, hane, hane. 1, 2, 3, 4. Hey, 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 hey. Hane tuone. I want you to make some noise for the Holy Ghost. One last time. Oh, wanditora apa, wandiisa apa. Hanya jedi. Aiwa Jesu yane hanya newe mudikane. Jesu yano kuda mudikane. Jesu yagoni newe mudikane. When you think about yourself, that's no, you have a big God. Hallelujah. Anongo garachi funga iwewe cheti. How good is that? Hallelujah. Mururune murizangu na Jesu. Hey, hey, Tino iziwa yese. Hakusikugona, hakusikungwara, hasinti mwari wandishwitsa pano. Make it personal. Hakusikugona, hakusikungwara, hasinti mwari wandishwitsa pano. Inovayati tinotorera mbiri yose kuna mwari, nekuti mwari wandishwitsa pano. Vametakadai takarasika. Tinotorera mbiri yose kuna mwari,
nekuti ndi Mwari wandishita ndinotorera mbiri yose ona ndi Mwari ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose ona ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose baba ona ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose ishe ndinotorera mbiri yose kwa muri ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose hey ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose kwa muri ndinotorera mbiri yose baba oti Mwari uyo timotambira chezo pauri papo hey tare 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 nekuti Mwari zandiri nasi ndiye ndinakusvika pano ndega takurwa nenyasha dzamusharuka zvauri nasi ndiye hauna kusvika pano wega hauna kusvika pano wega zvauri nasi mopi hauna kusvika pano wega hauna kusvika pano wega zvauri nasi nama hauna kuchena nasi wega hauna kuchena nasi wega ndinotorera mbiri yose ndinotorera mbiri yose torera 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 kayende kumuritsi mbiri kaife mu vanhu mbiri kaife mu vanhu mbiri January atotanga so February March April June July August September October November December ndinotorera mbiri Mwari ay ay
Ayatalala kasayana. Ayayayaya talabasa. Ayandalala kasayata. Muridzi wembiri ari pano. Muridzi wembiri ari pano. Muridzi wembiri ari pano. Anoda kudzorerwa mbiri yake. Ndodzorera. Ndiri kudzorera. Ndiri kudzorera mbiri. Ndiri kudzorera. HIC ngatidzorere. HIC ngatidzorere mbiri kumuridzi. Dzorera. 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 Satani ngazive kuti mbiri haizi yake. Atingofita ngataura nezvake. Nekuti mbiri ndeyaJesu. Jesu anobvisa marombe kuguruva. Jesu anorapa vanorwara. Jesu anoporesa moyo yedu. Jesu anoporesa moyo yedu. Arira, arira, arira kasa, arira kasa, arira kasa, arira kasa. Ayata, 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 ayata. Riosata, rekesaya, riandararasa, resota. Come on, somebody, open up your mouth. Ngatizorere mbiri kumuchinda werugare. Kugweta zvoshamisa. Iye mimwari vasingashanduke. The same yesterday, today and forevermore. Makakodzera mbiri yose Jesu. Makakodzera mbiri yose mushinda werugare. Gweta zvoshamisa. Makanaka, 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 makanaka. Muri musene, muri musene, muri musene, muri musene. Hakuna wakafanana nemi Jesu. Hakuna anotonga nesimba kunze kwenyu mushinda werugare. Mazvita Jesu. Makanaka, makanaka Baba. Makanaka, makanaka Jehovah. Taisafanira tisingakodzere, asi munoramba muri Mwari. Makanaka, makanaka Mwari. Come on, somebody, open up your mouth and worship him. Worship this Lion of the tribe of Judah, the Ancient of Days, the great I am, the Prince of Peace. Iemi Jehovah zvoshamisa. Mumiririri wedu Jesu. Makanaka Jesu. Makanaka Jehovah. Gamuchirai mbiri yose Baba mangwanani ano. Nekuti tauya kuzodzorera mbiri kwamuri. Nekuti hakuna kumwe chatinogona Baba, asi kudzorera mbiri yose kwamuri Jehovah. Gwayana raMwari. Tinokudai Mwari mangwanani ano. Tinokudai Jehovah. Come on somebody, let us just love on him. He is here this morning. Father, we love you. Tinokudai Mweya Mutsvene. Tinokudai Jehovah. We love you, Holy Spirit. We love you, King of Kings. Yemi Jehovah Joshamisa. Our Maker, we love you. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Let us just raise our hands and worship. Tichi declare kuti makanaka Baba. Nguva dzose makanaka muchinda werugare. Mumiririri wedu Baba. Munotigonera nguva dzose. Tinogona kunge tisingazvione Mwari, asi munotigonera. Tauya kuzokudeclare Mwari kuti munogona. Makanaka Jesu. Makanaka Jesu. Hallelujah. Jesu makanaka. Hallelujah. Jesu makanaka. Unondi gonera pese. Unondi gonera pese. Imbauti hallelujah. Hallelujah. Jesu makanaka. Hallelujah. Hime munondi gonera. Jesu munondi gonera. Imbauti hallelujah. Makanaka.
makanaka mariwe makanaka imi munondi gonera pese munondi gonera himbauti hallelujah makanaka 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 mariwe ime munondi gonera teso munondi gonera imbauti hallelujah makanaka mariwe teso makanaka makanaka ime munondi gonera teso munondi gonera rada ya masekaya imba hallelujah raya da baya sekaya da ya bae teso makanaka makanaka mariwe ime munondi gonera munondi gonera ime munondi gonera imbauti hallelujah teso makanaka babawe makanaka teso muno hey radabaye sakaya radabaye radabaye sakaya radabaye hey radabaye sakaya radabaye We thank you, Jesus. Rekatabaya shakata. Yakatadabaya suman. Yetadabaya shakate. Thank you, Father. Deyakasakatadabaya suman. Yanadabaya sakatadadadada. Munoko na mwari munoko na mwari munoko na mwari sakata na bayasate munoko na mwari munoko na mwari munoko na mwari munoko na mwari. Yes, you've been good to me. You've been good to me. Munoko na mwari. Munoko na mwari.
One more time, say munakona, munakona mwari. Yeah. Munakona mwari. We thank you, Jesus. Yes, we honor you. We give you all the glory. Munakona. Munakona mwari. Ah, munakona mwari. Munakona mwari. Oh, munakona mwari. Yes, you've been good to us, Father. Munakona mwari. You've been good to us. Let's just lift our hands towards the heavens this morning. Tisimudze maoko edu pachigaro chenyasha. Tidzorere mbiri yese nerukudzo kuzita rake nekuti ndiro rega. Rega rakafanira. Azvirevo kuti hakuna mamwe mazita. Variko vari kutonamata vana Budha panguva iyi. Kandadabayasa. VaKrishna variko, vanonamata mombe nevanhu variko, asi kune zita rimwe chete pamusoro pemazita ose. Kandadabayasakate, izita raJesu. Ekatadabayasumanda liekete. Kandadabayasakandadabayasumanda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Utimbiri yose nerumbidzo yose kwamuri. Mbiri yose nerumbidzo yose kwamuri. Tinopa mbiri nerumbidzo yose tinopa mbiri yose. Moyo yedu yauya yakagadzirira mweya mutsvene yose. Ngatipe mbiri yose. Rumbidzwai Jesu mangwanani ano. Moyo yedu yauya kuzokurumbidzai yose. Ngatipe mbiri yose, mbiri nerumbidzo yose. Saka tinodzorera Asha katadabayasa tedededebos mbiriose ngaiende kukwayana. Saka tinadzorera mbiriose ngaiuye kuzita renyu. Saka tinadzorera tokupai mbiri yose mutsvene, ngaidzokere kuzita renyu mutsvene.
Aya, aya, aya. Nasi tinadzorera. Tora imbiri yose. Tora imbiri yose. Mbiri yose neutwene. Kukudzwa. Tinadzorera. Aiwa, toiba, Hosanna. Yes. Aye. Biliose. Nasi, toiba, Hosanna. Hosanna, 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 ya da da da, ya da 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 da. Biliose, tiripano, toiba, Hosanna. Toiba, Hosanna, Hosanna. Ra, Shakata, Nekete de Bosa, Ikado Shakata, Rikata da Bayasa, Toiba, Hosanna. Rikete de Bosa, Kata da Bayasate, Ikado Shakata da Bayasate. Hosanna, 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 Hosanna. Sitarako rikutwe, Nikanda da Bayasa, Katana Bayasumane, Nekete de Bosha, Ayakata da Bayasekete de Boshikata, Rikanos, Yetebo Shikatapa, Rikanda la Bayasumana, Nekete de Bosha, Ayakata da Bayasumana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ikata bayasa kata debo. Dende debo shikata bayasa mande debo. Sakata. Yekata. Yeta bayasa mande. Yekaya tada bayasa mande debo. Asitoimba Hosanna. Asitoimba Hosanna. Can I hear the voices only? Toimba Hosanna, Hosanna. He's worthy.
He's worthy. Nasitoimba Hosanna. Can I hear the voices only? He's worthy. He's Let us pray. Baba musitani munofara Jesu Kristo chachoni. Amen. Mcheni makanaka, mcheni makatendese. Baba tinodosera mbiri nerukudzo kwamuri nokuti timi makafanira kunamata. Baba tinodosera mbiri nerukudzo kwamuri mangwanani nhasi muchero wamasiku. Baba ndinouya pamberi penyu ndichikutendai nesevhisi iri pamberi penyu. Ndikutendai pane mumwe nemumwe apinda muno netsoka dzake muchero wamasiku. Baba tinazo zvatinoda kuti mutaure nesu mukati meupenyu hwedu. Baba tinavo vari kurwara pakati pedu muchena wamasiku. Tinavo vari kukumbira mabasa pakati pedu muchena wamasiku. Tinavo vari kunamata zvakasiyana muchena wamasiku. Dai mukanzwa kunamata kwedu mangwanani anhasi muchena wamasiku. Tinokutendai musita nemuropa raJesu. Amen. Baba tinazo zvatinoda praise and worship team ichigara pasi. Baba tinavo vari kurwara pakati pedu muchena wamasiku. Tinavo vari kukumbira mabasa. Vari kufara amen. Vari kufara amen. Regai titende Mwari mangwanani anhasi. Regai nditange tisati taenda kumberi. Regai ndimhorese mufundisi wedu namai ngativafarirei tese. Aiwa, we can do better than that. We can do better. Amen. Regai nditende vafundisi vese vari pakati pedu ngativapei chipo chekuombera. Regai titende Mwari. Regai nditende leadership iri pakati pedu ngatipei chipo chekuombera. Regai ndimhorese mufundisi wedu namai. Regai titende futi Mwari vari pakati pedu. Amen. Aiwa, we can do better than that. We can do better. Amen. Service inoi. This part of the service. Yakatakura zvakati one day we are going to do 2 in 1. We are going to preach in the word of God, which came to me on Wednesday, the one that I preached from 10 days. So we are going to do something, but we are going to do it in a very fast way. And then to go out atina nguva yakarebesesa. Hallelujah. But our God is not a God of confusion, and our God will help us to achieve what we want to achieve in this very small service. Amen. Tichimhanya tisinganonoke ndichakumbira mufundisi wativerengerawo manzwi edu ari kubva kuna Ezekiel 37 verses 1 to 5. Hallelujah. But our God is not a God of confusion, and our God will help us to achieve what we want to achieve in this very small service. Hello? Hello? Yes. Regai ndiverenge bhaibheri raMwari kubva kuna Ezekieri 37 verse 1 kusvika 5. Musoro wenyaya pane rangu randakabata pano wakanzi mupata wamapfupa akaoma. Ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, uye akandibudisa nomweya waJehovha akandiisa pakati pomupata wakanga uzere namapfupa. Akanditungamirira kuno nokoko pakati pawo, uye ndakaona mapfupa mazhinji zhinji pamusoro pomupata, mapfupa akanga akaoma kwazvo. Akandibvunza akati, mwanakomana womunhu, mapfupa aya angararama here? Ini ndakati, imi Ishe, iyemi moga
munoziva. Ipapo iye akati kwandiri, profita kumapfupa aya, uti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha, kumapfupa aya ndichaisa mweya mukati menyu mugorarama. Amen. Thank you. Regai titende Mwari neshoko rake raverengwa. Sekunzwa kwese kwamaita maverengerwo anga achiita, I think zviri clear, zviri kunzwika chaizvo handitika. So musoro weshoko wauya after taverenga manzwi aya ndeyekuti taura inzwi, speak a word. Can everybody say speak a word? Taura inzwi. Amen. So in this year of togetherness, mukati megore rino rekubatana, rekuwa pamwe chete, rekuitira zvinhu zvedu pamwe chete, Mwari ari kuti speak a word. But God is saying speak a word to your neighbor. Speak a word to yourself. Speak a word of life. Hallelujah. Ngatiende naye. So Ezekiel ari kuti ruoko rwaMwari rwakauya pamusoro pangu. Hallelujah. Ndokuuya ruri muchiratidzo, ndokuuya ruri mumweya. Hallelujah. The word of God came to me, and it came to me in the spirit, and the Lord took me with him, and he took me with him to a valley of dry bones. Ndokuenda naye munhu, ndokutorwa kubva kune vanorarama, ndokuendwa nawo kune zvakafa. But Mwari ndokumuratidza. The word of God said he took him right round and about. Meaning to say kuti wakafamba wachinyatsotenderera, wachinyatsoona, wachinyatsoobserva. Ezekiel ndokunyatsoona kuti ini ndini chipenyu chiri pano, ndini chipenyu chasara kune mapfupa mamwe ese akafa ari paya. Hallelujah. What I like about Ezekiel, he was observing, anga achiongorora, anga achiona. These were people who were once like me. In this year of togetherness, your neighbor, or you might be one of the dry bones, but they need somebody, parikuda somebody that God can speak to about you. So pane rimwe shoko riri kuda kutaurwa about you. So this year, gore rino rewe togetherness, there is somebody who must speak a blessing upon yourself. There is somebody who must prophesy upon your life. Kana wakafa is not a problem. The problem is the next person. That person must speak a word upon your life. Speak a word. Taura inzwi. Hanzi ndokufamba naye Ezekiel ndokunyatsoongorora, ndokuona kuti zveshuwa aya mapfupa. But Jesu anobva abvunza Ezekiel, can these dry bones live again? Achararama here mapfupa aya? Wakazvitarisa nekutambura kwaari kuita, nematamburiro anga achiita mukati ma2025. Achararama here mukati ma2026? So Ezekiel saw the dry bones. But Jesus asked him, can these dry bones live again? Pane something chiri kubudiswa na Jesu. Ndichasvikako. Pane something chiri kubudiswa na Jesu. Pavari kubvunza Ezekiel, there are so many things. Pane zvinhu zvizhinji zvavari kutsvaga kubva kwaari. Achararama here mapfupa aya? Mr. Kanyangarara wachararama here? Bevan achararama here? Mufundisi Kwande wachararama here? But I like the answer or the response that came from Ezekiel. Ezekiel said, only you, God, knows.
In the year 2026, only God knows about your future. In the year 2026, God is the answer to everything that you've been praying for. In the year 2026, God is the answer to everything. Only you, Jehovah. Imimi Mwari ndimi munoziva. But zvanga zvichitsvaga Mwari inzwa. John 1 verse 1 inoti, in the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. Hayaya, tirikuenda. Bible rovarati, I have given you all the power and all the dominion to rule over the world. Jesu ndokubva waenda kumberi wachiti, speak a word. So paari kuti taura inzwe. Mwari waruda kunzwa kuti ari kutaura ani. So Ezekiel anodzokera uvati, in the beginning only you knows. Hamusikundibata. Only you, the one that he's saying, he's the Alpha and Omega. So he's saying, I can only go back to you, God. You can tell me, can these dry bones live again? Are these dry bones going to live again, God? So there is a point of faith and believing, total believing in God. Only you, God. Only you, Son of Man. Then he goes and says, speak a word. What word are you going to speak? That which was in the beginning. When things get harder, when things get difficult, when I'm sick, when I'm not feeling well, when I'm down, when things are going south and I want to go north, I only call to the manual. I only call to God. Only you, God, will know about me. We've been praying about October, but we don't know about October. But God knows what is going to happen in the month. But only you, God, knows. Mwari munoronda matsoka angu, munoronda tsimba dzangu kufamba kwangu. Saka Mwari chirondai chigadzirai tsoka dzangu. Pandichafamba Mwari ndibvisirei zvinyavada. Pandichafamba Mwari bvisai nyoka. Pandichafamba Mwari ndinzvengesei muma accidents. Only you, God. It's a statement of faith. It's a statement of total belief. Muno ari kubelieva, muno ari kunyatso nzwisisa kuti who is this God? Speak a word. So when you say speak a word, anyatsoona ndokuona kuti aya mapfupa apa pasisina upenyu, uyo aomerwa. In the year of togetherness, amadikana, when you see hama yako ichichema, waona hama yako ichitambudzika, asina chekudya, asina chekupfeka, Mwari wari kuti taurai inzwi pamusoro pake. Do not continue to curse. Hayaya. Ezekiel dari umwe aibva apinda obva nyatsoona. Iri bhonzo rakwandiri. Iri bhonzo rakwandiri. Yaizviita shasha ichifamba pano pasi. Chetu. Zvino uri kupi nhasi? Hallelujah. Kune maKristu anoti mumwe akadzipwa, mumwe achichema. In this year of togetherness, ndo paanonotora sauti omwayazve. But in this spirit of togetherness, when you see your relative crying, wipe the tears, give him something to eat, give him something warm to put on. Haisi nguva yekutarisa bhonzo kuti rakamira sei. Unozoti idzi dzakafa but dzadzine tsaya baba. Tsaya dzadziripo. Wanga uri mukuimba wakadona zvawo. But wanga uri mukuimba pakafitonge papakaipa. This is not the time. The time is to speak a word. Prophesy. Prophesy about somebody. You know,
I was following events that were happening in Zimbabwe. You know, people who were well dressed, people wanga wakagadzira musoro wakapema, I'm not saying kugadzira musoro kwakashata. Vanhu wanga wakachena baba hanzi wakarowa Nash pains. But kwakangosvikirwa kamwe kamusikana kakarowa afro. Ndobva kanzi wakanaka. Inzwa, apana chinhu chizhinji chaakaita, but just to tell somebody, makanaka mai. Makanaka baba. This is the year of togetherness. This is the year to uplift, not to kill. This is the year to uplift somebody. This is the year to bless somebody, not to kill. So it's now your duty. It's your responsibility. My mfundisi wandoga said, be your brother's keeper. This year is all about, it's not about yourself. This year you have to lose yourself. You have to lose that selfishness in you and start to live for God, and start to live for your neighbor, and start to live for the next person. Be concerned, be worried when you see him crying. God there, you don't know what they are going through. Bless somebody. So this year, the Bible says in Proverbs 18 verses 21, life and death are in the power of a tongue. Your tongue has got power. Now this year you have power to bless somebody. This year you have power to change a situation and tell somebody these dry bones can live again. They can come back to life. But they need somebody. They need an Ezekiel who will come into your life and say, I don't care about your status. I don't care about your stature. I don't care how big or how small you are. But I'm going to bless you in this year. I'm going to hold you. When I hold you, we are going to stand together. This is a year of standing together. Amen. When you speak, when you prophesy, when you speak a blessing, what you're speaking life. That girl, if you follow social media, that girl is now shining. There is something that you can do by telling somebody, you are blessed. Bless somebody. That person will go right around the whole day saying, I am blessed. I don't care about the dressing. I don't care about whatever that I'm putting on. I don't care about what I'm going on back home. But I'm blessed because somebody has spoken. What he spoke is life. So we are responsible for giving life to somebody this year. You are responsible. Kukuza kuti zvako zvichaita, zvako zvichaendeka, chese chawabata chicharopafadzwa. Paunopinda pese, God will open doors. Pauchabuda, vachasara vachitaura nezvako. Kwete mukushata, kwete kuti mamuona zvanga akapfeka. Irori yakatopfeka ndo best dress rake irori yari. Uri kuti kudii? Urukuti ndo hembe ze Christmas. Use this to bless. Tell somebody that I'm a blessing. I am a blessing. But you are a blesser. You are a blesser. Not a blesser in the other way. Warumemga sotinesa mukati apostle wakati tiri ma blessers. No. You are a blessing. And now timuri ma blessers. So what are we supposed to do? What am I supposed to do? I am Ezekiel. I am Ezekiel. God is asking me, ndakatarisa mfundisi kwande, ndakatarisa mhuri yawo, ndakatarisa dzinza rawo. All I have to do in this year of togetherness is to speak a blessing. I want to bless somebody. Take it upon yourself this year that you have to bless 1, 2, or 3 people. Mumwe munhu anofana kuropafadzwa nekuda kwako. Wako muromo wakajaizwa waya ungoti iwe ndiri chihera ini.
Tinokupedzera. Gore rinoti ndiri chiyera chashe. Ndiri chiyera chashe. I'm here to bless you. I'm going to be positive. I'm going to be the Ezekiel. I'm going to be that person Mwari wakatuma. Iwewe mukati merino gore. Iwewe mkoma shepherd. Amen. I want to move into something else that I left parod on Wednesday. So now you are a blessing to somebody. Hallelujah. But on Wednesday we talk about takataura pamsoro pe ownership. Hallelujah. Ezekiel took it upon himself. Akazvitora ndokuti akuna mumwe munhu achaunzwa pano achiona vanhu avo. Saka ini ndikasaita rupande rwangu, ini ndikasabata pangu pandinofana kubata, hama dzedu dzadzifi dzakamuka idzi. Ndokunonzi kufa wakafa wozofa futi. Hallelujah. Apa hapasisina kana hope yekuti pachamukiwa. But nekuda kwako iwewe pane zvimwe zvinhu zvaunofana kuita. Mwari anofana kukushandisa mukati merino gore. It goes beyond rhetoric. It goes beyond holding the mic. It has to be. Zvinonzi shoko raMwari rinoti mabasa asina kutenda akafa. So mutoro haufani kuandira kuna mfundisi. Mutoro haufani kuandira kuna wamachakaire. It's my responsibility. Ndinofana kunzwa, ndinofana kuzvifila. I'm the Ezekiel. So church inofana kumuka nekuda kwangu. I have to be a blessing in spirit, in deed, nepamabasa nekuita uko. The gospel of God is in 4 dimensions. I cannot mention it, but the one that I'm holding the mic is the evangelism. But there is something chinoda kufambisa vangeri kuti riende. I don't care. I'm one person who doesn't look into figures, into what? But I notarisa moyo. Mwari anotarisa moyo. Mwari this year wachatarisa moyo wako. Moyo wako uri panzvimbo ere? Mwari wakuisa panzvimbo ere kuti uwe a blessing, to prophesy to somebody, to speak a word, to bless somebody. Amen. So there is an instruction that came to us on that very same day. There is an instruction. Okanga waripo wangani ngasumze maoko tuone. Amen. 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 So very few people were there. But I said our God is not a God of confusion. Hallelujah. Our God will find another way. So what we want to do this year, we are praying. Tiri kunamata pama 12 days. Tichinamatira zvatiri kuda. Hallelujah. There is a prayer that I did. So when this word came to me, it reminds me of a prayer that I did. When I was going to my interview, I said, Andina pakatwa, andina pfuti, andina chi. I'm not Strive my siwa who has a bank account which is fed. But I'm just a boy, akabata shokoramare. God is going to grant me my visa. What I did, I went to the church. Ndakaenda mukati memba ya Mwari. Silently, without anyone. Ndokubva ndabuditsa madhora angu mairi matatu andakanga ndinawo. Ndokubva ndaenda pamberi paMwari ndokunochema. Ndikati Mwari, zvandiri kukumbira mukati mekereke ino ndimi munozviziva. Over the years ndanga ndichiuya mukati mekereke ino. But today I have a request that I want to make. I want us to take that prayer. As I went, ndakanoitira kuSwaziland. Ndichinosvika paSwaziland, ndichisvika ndakadzingwa nevakadzi vaya vanokonfirma your interview. Zvikanzi madates ako haasi kuwirirana, ari kutaura kuti interview yako iri kuZimbabwe kuHarare. Kana uchida kuita interview, there is only an hour left. You need to do another application right away. Application handisirini ndanga ndakaita, ndanga ndakaitirwa. Makodzi ekupinda pazvinhu zvangu ndanga ndisina.
ndokuda kubata munhu ari kuZimbabwe network munoiziva. Embassy yaivharwa na12 but agent akazopedza mapepa angu na2. Ndokubva na2 ndokubva taenda because ndanga ndichitaura naGod tichitaura shoko raMwari. Then the God said, you are a believer? I said yes. And it's very rare to find people of your caliber wachinamata Mwari. God bless you. But iwewe pandakabuda kanzi wapiwa here ndikati ndanzienda unogadzirisa mapepa. Zvikanzi mhanya paunouya ndokuvhurira. Vanhu vandakanga ndinawo wemuSwaziland kwandakasvikira kumba pandakavaudza vangu kuti unoona kuti vanhu vapana pavakungondinyaradza kuti it's okay zvaramba some other time. Ndokubva ndaienda iwe ndichinosvika kagadhi ndokubva kavhura door zvikanzi pinda. Ndichinopinda pane mufesi anga aripo so amene kuti makonzolo anongoita vanhu anyamanza sei so anga ine manza. Mufesi akandiona pabasa round 3 ndokubva ndafamba zvikanzi I saw you coming in just now. Where are you coming from? Ndikati no mapapers angu anzi akakanganiswa akaita sezvikanzi agadzirisika here. Ndikati zvikanzi unza kuno wakaroora. Ndikati zvikanzi uya mangwana utore visa rako. It is not me. Ndakamboramba ndakamira. Mangwana ndiri kunzi ndiuye kuinterview, ndiri kunzi ndiuye kupi. Ndokubva ndatopiwa chipepa chakanzi granted. Ndokubuda because ndakanga ndaona face dzevanhu vandakanga ndinadzo. Ndichisvika vatanga kuti it's okay. Indobva ndasoti shasha dziri kuti nayo ndokubva ndanyarara. Taenda kumba so waitarisira chiso chiri kuchema. But this officer said, iwewe, where is your passport? Ndakati passport handina. But as we see in it's because of the prayer that I did. I went to the church of God. I offered a sacrifice to say, Mwari, ndinozviziva kuembassy hakuna kuchipa. My interview ega hana kuchipa. But there is a prayer. This must happen. Mukati merino gore pane chauri kunamatira. For all of you inini ndiri kunamatira mukati mekuoma kwazvo. My 2 boys are still back home. So as I'm going to offer my sacrifice, ndiri kunamata kuti mukati mekereke ino, my kids are going to be here. Mukati mekereke ino, I declare in this year that whatever is in the green card, in this year, God is going to grant you. Kana ari mwana wauri kunamatira. This year, God is going to do it. Whatever that you're praying for, take somebody, hold something in your hand, pray for it, and say, this year is my year, God. This is not about anybody else. Aribaside bangu sanditarisi. Kwandakabva naMwari uyu ndini ndinokuziva. Kwandiri kuenda naMwari uyu ndini ndinokuziva. Let me tell you a bit about myself. One day ndakanga ndapedza A-level. Tabva ku college baba. Basa risiri kutamba. Kuna vanoziva kuchitungwiza ana simba. Pajambanja paya takambobika sadza. Kubika sadza tichibika kudai. Vanhu vachiuya but zvisingafambi. Ndokubva tabva ipapo rimwe gore ndoziva muzukuru wangu umwe akachengeta huku dzikafa. Nenyaya yeurombo ndakati hunza dzese dzakaora kuno kwakudzitengesa. Such is the God who took me there. So kwandiri kuenda ndini ndokuziva. First job rangu kwandinokudzai kuNational Foods that I became a manager. Iwe pakanga pasina kumbobvunzwa maqualifications pekutanga. Kwaingodiwa vanhu vari kuenda kuGokwe kunodriva mamotobike vari mamarketing person. Vanhu vese ndokutorwa achinodonha nemotobike painterview. Ndokubva zvanzi nomwe mukomana, pane mukomana anorowa motobike zvakaipa pano. Zvikanzi vatichi uya ndokubva ndatorwa ndokubva ndaunzwa baba. Instructor wacho anga asingatoigoni. Motobike uchiitanga kuita onu unoita light onu kuti tam yobva yajika kudayo. Pandakaita light onu ndizoti akuita sei. Ndokuisumudza vamwe dzaisumudza pram ichida kutiza motobike. Ndokuisumudza kuti kakagiya motobike kwakutanga kuenda. Pakunotena kwakuti indicator neruoko kudayo so. Tisati tasvika ndakaona instructor amira dzokera kuoffice, hande kuoffice. Ndokutora basa baba ndokupinda. Kwakuenda kuGokwe. KuGokwe takaenda tichidriva motobike kubva muHarare.
Imagine from Harare to Gokwe in a motorbike. So you can't tell me anything about this God. You can't tell me anything about this God. I know this God where he took me. And the prayer that I'm going to do today, I'm going to declare that my kids are going to be here. I'm going to declare that God is going to work a miracle in my life. God is going to do a miracle in your life. Amen. Amen. Such is the God that I worship. And I know in the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. For he said, for I know the plans that I know the plans. I am comfortable and I'm happy that he is thinking about me. He loves me. He's going to take care of me. He's going to take care of my finances, of my marriage and everything. Such is the God that I worship and I believe in. Amen. So what I want us to do, hold something. Our God is not a God of confusion. You can simply just write your name and write somebody. So this is not about leadership. This is about me and my God. IT guys, that we are going to do now. Tapeza ndichakumbira mfundisi mtewe yekutanga. Moita mna mato yekutanga. Tese tichinamata. Bari mfundisi wachiti leader. Tapeza tozo siya tese takanyarara. Tosia mfundisi otinamatira. Kana tichinge tapa zvipo zvedu. Kunewa uyane cash. Ndokumbira wama ushers tiunze offering basket ruye pambere. Ndichakumbira praise and worship team. Just 5 minutes. Wanu wachinyora zvawaruda kunyora. You can kneel down and pray to God. Wakabata chipo chako ane kesh weisom. Wanoda kunyorwa mazita, monyoresa mazita. Muzita ne moro para Jesu. Amen. I want to confirm this word. So if anyone is here, this word I'm confirming it. I was in Beijing at the airport. And I saw Jesus. And Jesus was sitting on his throne. Sitting. I didn't see the throne, but I saw him sitting, having a golden dress and a red sash. And he looked at me and he said, I am watching over my word. And this morning, while the worship team was singing, from the first time you started to sing, that word, I saw the airport today, yeah. I saw the airport, and he was sitting just above the airport. Just above the airport, and I saw him, and he spoke into my belly, and he said, I am watching over my word. And I said, and then I finished. I said, I wanted to buy lunch. And I didn't have enough much. There was so much which had happened. And he just said, I'm watching over my word to perform it. And then I finished. I said, I finished. He just said, I am watching over my word. And then I said, to perform it. So today, it was confirmed while they were singing. It was confirmed that I saw that. And when he's preaching, I am getting excited. I am so excited about this word. So God is going to perform here at Harvest. And what is surprising me is why I've been to conferences, to churches, all over. And why in this church? This word has come to me in this church
God is confirming, Mfundis. While you are preaching, I want to stand. I want to say yes, yes, yes. So, everybody, whatever is going on here, take it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. This is a confirmation that our God is live and active. He doesn't broadcast, but He is live here. Praise and worship. Wakadifira pamchinji kwa Jesu makanaka makadifira pamchinji kwa Makanifira pamchinji kwa ida soya kata Alelo saya kata la baba ikata ya soya kata you just so wakana ishe wakandi ishe you just so ni mambo just so ni mambo ishe abaso Wakandifira Jesu die Wakanaka basa Amen. Thank you, Mfundisi Mtewe Yokutanga. Father, by power, we declare and decree the dry bones in our lives to begin to move. Bone to its bone, in the name of Jesus. We declare a divine formation in the name of Jesus until skeletons are formed. We declare and decree in 2026, oh God, according to the sacrifices that we have presented, that these sacrifices may invite a divine attention that causes things to happen. We proclaim tendons and flesh to come upon the bones. In the name of Jesus, we declare the breath of life until there rises an exceedingly strong army, a complete work of God. In the name of Jesus, Father, receive our sacrifices and respond by power. In the name of Jesus, let impossible situations be made possible. In the name of Jesus, we want to glorify you, O God, in the spirit of togetherness. Let our finances come together. Let our families come together. Let our health come together. In the name of Jesus, those that are scattered, let them be brought, oh my God, that they may be a together formation. We want to give you glory. We want to give you power. In Jesus' name, amen.
pastor